ndakasiya vamwari kwana America vamwe maticha vamwe madokota ini ndinei kana bhutsu yekupfeka handina kurwira muvanhu tinondirwadza kurwira vanhu vashoma shoma muno munyika kurwira vanhu vashoma shoma comrade aifa chikoro comrade waona maura apanze uyotore pfuti pamberi nehondo ndoda kuti musunungure vanhu vemuzimbabwe asi iko zvine chaaitira zvino kana chii yotore pfuti ona inini hondo yapisa vachinzi mabhesi anapfutsekaanapfutsekebesa man to man uchione gombo rekudzira comrade achi musoro kwawega makumbo kwawawega asi nhasi unotitiisu vanhu vekupedzisira ani funga kuti pane nyika ine utsinye fanika nyika yemunhu isusutisu pamwe tiri zvikwambo pamwe tiri zvikwambo zvinoshandiswa kuti simba rirombe richiita muzimbabwe rekutonga tiri zvikwambo isusu nekuti hakuna kana comrade anokwanisa kuvhoisa asi uchingoziva kuti vamwe macomrade so ukasangana nawo kumanisha unomuona mukadzi ane mamhasuro ekupusha comrade kuti aende kucheka haatozivi nekuti makumbo ake akasara kuti ari kuenda kucheka ndatengesa huku ndinokuti vamboenda kuchipatara kochekwa makumbo avo ari kuzvimba asi vamwe vari kuenda kusikero kwaameno mumwe haana kana kuti aende hake kuchipatara comrade kundochekwa makumbo kuti munoziva mafragments aya mabara aana smith anga aine poison zvokuti parafura itsobvious kuti gumbo riri kutoora and rinonetsa kupora because rine poison rinotosiya poison nhasi maronda aina achingoripo ubva munguva yehondo asicomrade iyeye ari kuiswa mubhara kutengerwa bhara nehama yekuti unofanira kuenda kucheck up yemakumbo ako vamwe vachienda kuita masikero kunze kwenyika saka tiri kuti isusu enough is enough kana inini ndakazvarirwa pano tiri pamwe ana mama tiri pamwe ndakazvarirwa kuti inini ndichaenda ndichasiya zvose zvenyika ino ndichienda musango kuti zimbabwe iuye nechinangwa taigara pasi pemuntu wanga usingangoendi kutraining usina kuiswa orientation uchitaurirwa zvinangwa zvenyika asi nhasi uno tisu vanhu vekutamburisa muzimbabwe hapana kana even mwana wandakazvara ini haandipi respect ndichimuudza nhoroondo yangu haachisina wai mama kana makaita basa resei wai musiri kuonekwawo kuzvi ndimi makaita kuti zimbabwe ivepo vanhu vasununguke you can walk in at 12 midnight nyika inei neipisi nenyaya yangu inini yekuti ndakasunungura nyika kune dzimwe nyika hazviitike zvi unokwanisa kurara parodi hapana anokubata nenyaya yangu inini yekusacrifisa ndakasacrifisa saka sei ndisingaoni kuo nehurumende kuti ndiripo iko zvino ndava kunonzi buda muzano nakasuku here asina kana ndikutaurirei kuti zvanhu kune mapati mangani akafomwa muno pasina kukunda mapati ivo ari kurezista here mungaburiswa muzanu nakasuku here mapati ari kurezista tine ananzi ana mapati ana mudhuriwa anandiweni vana tikerema vana tekere chaivo vakaita mapati yakaenda kupi kana pasina vanoita kuti zanu iyo iyambe iripo inini comrade zanu yakafomwa inini ndikaenda musango ndikarwa zvekusunungura nyika ndikapinda munomu ndikakambena kuti zanu iyambe iri chi iripo kudai takarwiwa isusu zanu kusina saka nhasi inini ndakaita izvozvo kuti zanu iyambe ichirizista ndakunzi haumo mupati zanu hatitokuzivei muri mainfiniti ndeedu asi ndikuwa kwangu ininipo comrade ndokunga zanu iripo kudai ndisina kukunda zanu isipo saka why enough is enough.